chini chinorwadza kuti nhasi Itai Dzamara asvitsa 2 years asati awanikwa zvinhu zvinorwadza kuti zveni mapurisa kana kuti government yemuno munyika ina zvairi kuita zvachose havasi kutomboti respectawo like yesterday yanga iri International Women's Day havasi kurespectawo madzimai havasi kurespectawo kuchema kwangu saka zvinhu zvakangoma kuti it's not 2 years ndisandowana murume wangu mukati menu munyika ino yeZimbabwe uye mapurisa muno muZimbabwe anozikanwa nekugona kutsvaga kana vanhu vanenge vakaabducta kana vachida zvavo, but I think kune vanhu vakuru vari kutaurawo kuti kana kuti vari kuziva zvakaitika kana kuti vari kuziva kwaari chizvinorwadza kuti yakangonyararwa nyaya yemurume wangu. Upenyu hwakamira sei pamakore 2 amararama musina Itai? Upenyu hunotooma because Itai ndiye breadwinner. Zvinotooma kurarama usingazivi kuti mumwe wako ari kupi. Because every day vana vanobvunza, vana vangu vachiri vadiki 4 years and 9 years vanotobvunza every day kuti dede vari kupi, vachauya rini, but inasisina mhinduro because that 2 years. Saka zvinhu zvakaoma ndangoti kurumende yeZimbabwe titaurirewo chokwadi zvakaitika kana makamuri emotradzowa body kuti tivewo neclosure as a family.